Zvakaitika ndisu vanhu vakataurwa naSabhuku Makanyanga last time kuti pane vanhu vakasangana netsaona yekubviswa kwetaigara kwainzi kunzvimbo yeMauto. Vatadziswa kudaro takabva tadzoka kanzi dzokai kuna vabereki wenyu. Tadzoka kuna vabereki vedu takagara. Hapo kwadzwa bhero muvillage. Taenda pamusangano. Taenda pamusangano. Sabhuku Makanyanga akatanyaya kuti vanhu imimi vakabviswa neArmy kunzvimbo kwamakabviswa. Handichadi kukuonai pamusangano panapa. Nekuti makatonzi naDA hamuchadiwi kuonekwa munzvimbo muno. Mungadai zvemangotogara makurodhoko. Hamuchabvumiri kuonekwa muvillage muno. Ndakabvunza mubvunzo kuti pamusoro wevabereki vese ndofunga pakauya weArmy naDA vanhu ava vakauya havana kuuya kuita kati secret asi village yese yanga yakaungana. Patakaungana village zviri kutaura naSabhuku Makanyanga ndezvakataurwa here. Isusu petakanzi dzokai kuna vabereki venyu. Vabereki vedu petakabva tichienda kopegera kwatakapegera kumanews stand. Takabva tubva kupi? Ndakabva tubva muna vabereki vedu. Vabereki vedu chaniti ndimi. Saka makutora nyaya kuti kwanzi imimi endai mogare kustation. Ndizvo here zvakataurwa. Vanhu vanokwanisa kudaira. Saka ndakabva nasimwa vanaenda kuna wamwe wangu. Vati wasikana ndonyaya taurika kumusangano. Saka isusu since DA paakabva kuno akabva chitara nawe kuti ndarwadziwa especially nemhuri nevanhu 7. Isusu ndisu vanhu 7 vakataura. Ndarwadziwa nevanhu vane mhuri 7 now. Saka ndikandasvika ndichagara pasi neofisi yangu. Ndagara pasi neofisi. Toona kuti tinokwanisa kukutsvagira here pekuti mudini pekuti mugare. Wasikana akati saka toita sese ikati aiwa DA zvakataurwa daro. Isusu Sabhuku ratota seri pamwe Sabhuku achamira nesu. Saka Sabhuku angatoti kwanzi imimi handichadi kukuonai chitobuda muvillage muno. Isusu ngatiende kuna DA. Tozoti DA anoti chii? For sure takasimuka tikaenda kunyanga. Takasvika DA akati iyo zvandisi muofisi. Chimbodzokai. Tisadzoka takasangana nemukororo waSabhuku Makanyanga. Mukororo waSabhuku Makanyanga ndiyo mwedu akanga akadi wetakabviswa naye. Mukororo waSabhuku Makanyanga akati wasikana ndasangana newe akambondipa tipe kuti nyaya yenyu izvo makabviswa. Uyu chief saruchera headman saruchera makamupirawo here kuti ndio dambudziko masangana naro. Tichimuta takabva Makanyanga mukororo waSabhuku Makanyanga akabva regai tifone kunani kuna headman saruchera. For sure takatamufonera. Tamufonera daro kanzi na headman saka mwamune pfungwa ipi? Kanzi nemukororo waSabhuku Makanyanga. Aiwa ko pazunde penyu pepa panonzi pazunde ramapo. Hapana chiri kurimwapo, hapana chiri kushandapo. Kana chief na headman aiwa kana zvakadaro zvakadini zvakanaka. Imi chende kuna Sabhuku Makanyanga. Mashona Sabhuku Makanyanga moti chief arataura nemi. Tasvika kudaro. Mangwana sina baba aiwa mukana wa chief service muna Sabhuku Makanyanga azviti. Chende kuna moto Sabhuku Makanyanga muenda naye kuna head Sabhuku. Angati pata last time. Anonzi Mbuya Mpita. For sure takaenda kwa Mbuya Mpita. Tasvika kwa Mbuya Mpita akavanzi chita ikuti Sabhuku Makanyanga aende kopegera vana panonzi pazunde ramama. For sure Mbuya Mpita akasvika akati matosara kusvika yanyasinya ngatodini yangatopinzwa kare kunani kuna Sabhuku Makanyanga. Wow takabva tadzoka village. Tadzoka village takagara. Hakuna chakafamba. Takagara hakuna chakafamba. Tobva tadzoka futi kuna Mbuya Mpita hapana chati chafamba. Mbuya Mpita akafona kuna headman saruchera. Ko Sabhuku Makanyanga chichiri kuitika kandi aiwa ndichavapegera. Pedzisira Mbuya Mpita akazopedzisira anzi imimi Mbuya Mpita nemupurisa kanonzi Sachiwai ndakukupai task yekuti endai mupegere wanawo bhozi wanawo wasvika warambiba kaungana kati paine nzvimbo iripo irinonzi zunde rangu izunde ramambo. Saka kana asikudaba upega inda kuchikupa isimba yekuti endai mupegere wanawo panzvimbo pangu panonzi pazunde ramambo. For sure Mbuya Mpita na Sachiwai wakauya. Wasvika zuva iroro Sabhuku Makanyanga wakasimuka nemukadzi wawo tikaenda kopega pazunde ramambo. Taenda kopega Sabhuku Makanyanga ati stand yekutanga muchata kopegera mwana wangu anonzi Collins. Aiwa ndisikunyepa. Stand yekutanga muchatanga kupegera mwana wangu. Mapegera mwana wangu ndiye muchapega 50 by 50. Senzi tatakati one day kanzi wamwa muchapega 30 by 30. Tazosara Sabhuku Makanyanga kupega stand yemwana wangu apedza pega stand yemwana wangu ndakusimuka ndakwenda. Tazosara Mbuya Makanyanga ati aiyo ngatipege zviri pamutemo. Zvatiri kutanga kupega katati 30 by 30. Umwe nomwe ngapege 30 by 30. Saka takasara tikapega. Twatapedza pega. Mbuya Makanyanga akati aiyo ndikanenda kutorabadza tatati ngatiitise matombo kana matombo angonezi ngatigani manya kutorabadza nekupegera naro kati tapeta kuti uyu akangaguma apa tochera gomba uyu angaguma apa tochera gomba. Tapedza daro for sure takazogara tapedza pegera daro takada uchichitira gati chikomberedza petero tirikomberedza taiona waya yagurwa tikada kudai so waya yaisvika ichigurwa pedzisiro takazopedzisira
nyaya dzotoenda kumakoti tikazotosvika kusvika pakwenesa nakonekwa na DA tasvika kwa DA kasvika kuti wabereka ita imwe yakubereka mwati wana waenda kugara mumuti seshiri here nzvimbo inonzi paZunde ramambo saka imimi kamuti kwanzi wana wakapegera panzvimbo apa na Changamire tapegera kudaro takazoenda kwa DA tasvika kwa DA akati kwanzi andikwanisi kuti ndiprove kuti endai mogara panzvimbo apa musina tsamba yaChangamire takasimuka tikadzoka futi kwa Changamire tasvika kwa headman takasvika takanyorwa tsamba tanyorwa tsamba itone list yemazita edu ese tabvapo takabva taenda kwa DA takasvika DA yakaprova kuti ndatsigira kuti wana wangu agare panzvimbo apa Lenzi Njodzi akatsigira Kasima akatsigira kuisa masigine chawo kuti wana wangu agara tichati tikataona mukana tichati wapegera chi tichapegera ma 50 by 50 tichapa ma permit tadzoka kudaro nyaya yakanesa ikanesa pana boni nangu nhasi anokwanisa kuuya akasimudza kitchen asimudza kitchen ndofunga kitchen yakanga yatosimuka atorufa kitchen yaye ndofunga anga totenderera zvekuti isa uso ndofunga gadi 3-4 lines gadi 5 lines sabu wakauya nawo wake wakauya nawo akasvika akatungidza kitchen yaye yatungidzwa kitchen vakadhiza kitchen kusvika paground wadhiza kitchen kusvika paground takagara atina rugare kana izvo zvinhu zvamamboza zvichitaura apa nanhasi izvozvi kana kwanzi kunouya mainputs anonga achiuya muvillage kunonzi murewa Khobwe haitambiri ndina vamwene wangu inini hawatambiri pamainputs anotambiswa muvillage nekuti kwanzi muri yako yakauya kogara pagarden project revillage yakazochinja kunzi kwanzi garden project revillage nekufamba kwenguva kunzi kwanzi nzvimbo iyi tikaenda kwa DA mbuya makanyanya akasvika kubvunzwa kuti imimi zvemuti kwanzi garden revillage mbuya makanyanya akatotsva kuti kare anga riri Zunde asi takazochinja kubva paZunde tikaendesa kuproject kanzve makachinja kubva kuZunde kuendesa kuproject headman makamutaurira here bhozi ratunzi Zunde ramamba makamutaurira here kuti Zunde renyu riya takachinja sisi Zunde raproject haana kwanisa kumutaurira saka Changamire asi wrong mabhozi ane kodzero kuti wana anongasangana nedambudziko wagadzika ipo papo saka zvamanzo izvozvi hatina rugare vamwana vangu havatambiri mainputs isusu wacho nyangwe tikanzikana kuri kunzi uyu hatitambiri hatitambiri mainputs Mirai mbuya. Mapepa ngangano mwangu epamunda bacho tibeko. Ngombo sana ngurore. Tsanangura ndichona mapepa. Inene zviri kundinesa nenyaya iri kutohwa ngemukazi. Nyaya yakauya 2021 yakauya Zindowe DA panyanga newerenzi vakadaidza masoja department yese hurumende hapana anga asiriwa department yese kubva kuna ziri wako kusvikapo wakaguma wosvita kuti samba yakanyangwa kwanga wapegera vanhu munzvimbo muno iri settlement kana wapegera munhu i5 years no deduction mutemo tiuda kufa ungotofa wakadaro ukandozika kuti waisa hokwe kupegera munhu watsva vanhu vese nemawitness varipo vakaziva vakawanda panewo munhu akawanda uda kuzarapa ikaendaidze kana sachesa kuti muende bvume ndiitauriwa kuti ukanga wandozviita hazviiti right touya nyaya iri kutoya yemaimpuzi nyaya yemaimpuzi tinatsomusanangurira masekera kuti arambike sori ndada kukangaisa kuti ndatumisa nyaya yemaimpuzi baba hatine inayo ndiri kutaura kuti magariro achangamira hatine inayo ba ndine nyaya yemagarire hadine zvandakakanganisa ngekuti kuimba maimpusi wanga ari Mozambique ningotumira fertilizer Mozambique kutumira sakire fertilizer Mozambique yatiza kubato panyomba minisa masaya wakapanyomba minisa masaya pandi yanga rusaka ibvana monza 4 years 7 months 4 years 7 months ari Mozambique kutiza umba minisa masaya akapwanya mukugarisana mushiro sapo kune vanhu venyu vanogarisana kwakanaka taura hindu asingaenda pamusoro wemadzisi we nemasabu newese vanobata basa panapa
inini zvandinakira kuti nhasi ndauya ndanokuva tiri kuuya koomirira nyaya yemukunda udozi udotuka vanhu panhamo. Ndiri mai Makanyanga, ndiri mbuya uyu mukadzi murume wangu ari apo, ndiri Elizabeth Makanyanga. Takamira pamunda parutaurwa parusiwa ngewedenzi nditi hangu muchidimbu. Hapane munhu adombogara pobvira 94 takamborima gadheni redu, tiita mafield day, tiita mademonstration. Izvozvi pane makomba ataidaisa mafurutu, unongofunga wadotongosvika pawadoaona. Pane miti miri isina kutemwa, barwe papo repakona nerepakati, imwe yacho yokuidotemwa hayo ndiwo avo. Kundoti pakutaura vanhu wena vanopiwa mazano pakutaura, ini handiti izvezvo ndinoenda kuchechi. Chokwadi kutaura diko, kana dai matuma mapurisa Changamire waende kuona nzvimbo yacho ndiko kuti mupedze gakava nevanhu avo. Pangozi paumwe uya wakazoseka kwaye mbuya wachungudzwa chirungu, paOtawe pamvura padosiyiwa ngewedenzi. Ndo patakazopiwa gadheni rekuti tiise zunde riri kutaurwa iri takaririmira kumunda kwaMiliyoni, takaita zvokukumbira vatarima bhinzi nenjera gore racho. Ini ndandiriwe production ndiri committee, ndiri ndakaenda kwaMudhumeni. Tasvika ikoko kuti vatakumbira pekurima kaya mungosarira munyi muprogram. Tabva ipapo takabva tarima, tibva tarima zvakazoita ngezvekuti takatenga waya yedu ngebhinzi riya tibva taisa, ibva yabiwa yese ibva yaenda. Tibva tawaka ngeuswa wese wasoti mbudzi inyi, tibva tambosima maorenji aya aitakaita demonstration. Tina baba Mandikisi ari panapa nababa Chesa wataurwa nana mai Masekero vari apo vanozviziva. Saka zvabva ipapo takabva tambokara. Tibva tati 2020 pakafamba chirongwa cheizvi zviri kudiridzisa vanhu mumazvibhorani izvi, ndo pakatanga nyaya iyoyi. Awadenha nawo nemasoja wako padoya official yehurumende yese. Hapane kuti munhu adoti kwe kuti uyu ndiye adaidza mujiti nenyanga yeseba, wanga watukwa zvidorwadza. Kubva ipapo ndipo wadotanga futi nyaya yawo manje. Baba hana unyima munhu pekugara, vamwe vavatsukisa dzimba vari kutsanza, kungozi kutsanza uko. Ivo vakabva kuti toda ipapa padoibva apa pamagadheni pachigadheni apa. Changamire ndiri kukumbira ndireke kurebesa, tumai mapurisa apo muri kutaura naDA newedenzi muye muone nzvimbo yacho. Ndiko kuti zvimujekere, ngekuti zvatiita fanika kundisa Makanyanga urunyima, vamwe avo vadopera wapiwa, avo vadoti kuri zimendewo kune ena ukaya toda ipapa. Vyatanga hondo yacho 2020 musi wa4 ndiwo baba akarara musitokisi usiku hutatu uyu. Asina zvemukati vakabhuruka nekabhachi imwe vanhu we. Nyaya rutongo vana vaine chitsotsi kana kuti ine kamari mukati. Ndapoti ngatitaure chokwadi ngekuti izvi zviri kutaurwa kungwara izvi. Vanhu avo ndivo vadokonzeresa kuti twadzimwe masoja uko. Nemwana wangu mudziyo uri mumba uri kutaurwa. Ndakandambozvidairawo parutaura Changamire kuti endai mopiwa ipapo sezvo wanga wataurira na ikoko. Asi vanhu vadobva vatanga kuya kuna baba kuti dzu atidi pane gadheni redu. Pabhiya apo wati kuripiwa gadheni ko isusu tingende baba Mandikisi uri pano woti ndikataura zvangu ndega. Wati utodya muriwo mabhatanati pavillage pawo. Wane ichi chisora ichi nechitengi uko isati china pekuenda. Makomba edu atakatachera emaorange zvakazoita tatabvisa magwere wakanera washaika waisenza kumiti. Hapana udozosumudzira. Saka zvirutaura wana wamazuva ano wangoziva kutaura, asi chokwadi ngaribude riri chokwadi. Tati kuwenga Makanyanga uye acharimi achadiridzi. Iwawo ava ndiwo vane vana vakuda kudiridza. Asi vari kuti ikaka kanzvimbo aka tiise misha yedu ingopinda vanhu vangani. Wadonga wambopinda wari 9 pakagadheni ipapo. Vamwe vacho vaibva umwe mai rutogara shirikadzi rutogara kuHarare. Vamwe vari vapera kusungwa bwasara iwawo wekwakowe vari gameno 7 here ameno. Vamwe vacho vairi vari koko kutsanza uko daramba iwo wavo. Izvozvi zvandutaura nhasi ndomira panapa chokwadi. Mai ava ndivo vasara vari kubhurona mbori kudai. Ende anogona kutaura. Akamuendesa baba kwaSaruchera uyu. Kukazi uyu angari apa. Makanyanga kuti kwai ndichakubaya ngepfumo. Takadzika nemasabhuku emunyaruko wachiri kuita zvakanaka. Kusvika Saruchera akati iwe uri kuda kusabhuku Masekero hapana chimwe. Chandakabvisira iwewe pausabhuku uri kuchiziva. Ningobva ndazvidudza ngekuti matwita fanika baba uri nyima paugara wadika. Mukomana uyu ane zvake. Mukaenda kwaSaruchera kumabhuku munozviona. Mukaenda kwaMujiti kumapurisa munozviona. Ndizvo zvakakonzeresa kuti ambomiswe kuita sabhuku. Kubva kwauya vanhu 7 baba Sanyarukova nekuru yake mumba mangu. Wakati atumwa ndiChangamire kuti kwai chimbobatai bhuku timboone zviri chamukomana uyu. Tambogara pazotumwa chiwayi. Kaenda tumwa zvindimambo uyu anga ari pakati ndori kwaisa Makanyanga asasotukwa vanhu pamusangano. Kukazi tatuma vanhu munhu wangu chiwayi. Dai anga ari pano ndaida kuti Zakaria ari pano apazvitaurire ega. Kuti Webesa asati akodzera kuita sabhuku. Ndambomire.
Shumba asati afa aibva uya pamasitoro pamukuwa pasi apo akati chandaurira pano inyaya yewebesta namakanyanga asi ndaikoti zvinezvi uri sabhuku nemakanyanga kuti webesta uyu webi une nyaya dzake mai vacho akapfugama akagara akati ndiye mwana wangu ndichengeta saruchera dosvika pekuti ini ndaisazwa kuti mbuya masekerawo wane wamwe wakomana ndingada ndisina kuenda kuna makanyanga ndingada ndiro pamwana uyu mumba macho saka vaingoti ndiye ega mwana wangu ndiye ude kuzi ndibaba ndiye ngokuchengeta that's why nanhasi baba vati patadi ndatochengeta murwere zvari papo pena wangu noda rega pena unogara pamubhedha maiwe zvinondibatsirewa wari pano wana baba chesa wana mai garai pasi kutaura kwaitawo mai pane nyaya dzakawanda dzabuda dzakawanda dzimwe dzacho nyaya hatikwanisi kudziignora because mutemo unoti munhu haukwanisi kuita sabhuku ishe kana mambo kana uine criminal record. Saka ndazwa kuzi kune mapepa ari kupi ari kumapurisa, kune mapepa ari kwaDDC, kune mapepa ari kupi. We need to tisvike pane zvinhu izvozvo tione chiri kukonzeresa kuti munhu yasaite sabhuku iye ari supposed kunge ari chii sabhuku. We need to know all those things. Saka chimwe chandida kuziva futi ndechekuti sei pari kuita conflict yekuti pane zunde raishe andizvo rozi zunde raishe rapiwa one Ministry of Lands yonyora tsamba, Agrichex yonyora tsamba kuti land iyoyo kuti izunde raishe haisi zunde raishe inzvimbo yeproject yetope. Ndo mapepa ari panapa akanyorwa neLands neAgrichex. So nemamiriro akaita nyaya dzacho zvotoratidza kuti pane nyaya dzakawanda dziri kuda kuti paground pasvike, because handichazivi kuti wekuteerera ndiani pakati penyu. Yes, saka tikuti wakomana inspection by end of week. End of week indoda zvinhu zvinogara zvaitwa. Dzikai ruchera, get the directions kubva kune wanhu kuti munosvika sei pane nyaya. Asi ndoda kuti musi wacho isesa ruchera anofanira kunge aripo. And DDC Nyanga ndichamufonera Kasima anokupai munhu wamunodzika futi naye ipapo. Toda futi vanhu veAgrichex vanofanira kunge varipo. Kobwe weLands unofanira kunge aripo. So that vataziva chekutanga kuti nzvimbo iyi ndeyani, imbori ine under Lands here, iri communal here, imbori papi. Ende kana zvichitoita tichatofonera nemasoja tizoti masoja akadzingirewo nawo. Misikazwa yavo yanga imbori yei, because masoja haangangotangiri kudzinga vanhu ka ivo vanhu vanga vagara varipo. Hazviiti. It means kuti pane chakaitika. Makaenda kuita zveopposition iyo muri munzvimbo yemasoja munodzingwa. Ndazwa zvipane nyaya iri apa, munoziva kuti nyaya yekupisa imba yemunhu imhosva inonzi arson. Unopinda pai imimi ndiri kuzwa kuti munee makapisa hondepari yamasaiti muruzi mamusikapiwi maimbudzi bwezi maigara Mozambique ndiye pamota nyarara ndatokutaura indotaura zvandazwa panapa. Ndazwa kuti munodzenyu dzeasoni uyu bambo anouya ke asoni. Hakuna munhu anobvumidzwa kupisa imba yeumwe munhu, because mamutasa muno mukapisa imba ukangojekesa usiku kuna mambo wajekesa nyika yemambo utorinoka mutongo kako hazvibvumidzwi kupisa imba. Saka wakomana vari kudzika ikoko. Saka ndakuti inini tine nyaya dzamakanyanga dzakawanda. Tine nyaya yezunde, tine nyaya yambuya uya yemateksi, tine nyaya yebhuku, tine imwe yepetition yekuti panoona about 36 vari kunyorwa tsamba petition yekuti vanhu havachadi kuti mapanyanga ite sabhuku. We need to know why. Saka pamuri kuenda nyaya dzese dzinofanira kuatendwa dzese.
patusangana musi wa8 I want answers. Right. Saka endai. Right.